Hello. How are you? Muri sei nhasi? Saka nhasi nechingoma chinyowani chatoda kukunzwisa handiti? Tina chalo chinonzi mangwana. Angori mangwana. Saka chingoma chakaiba chalo. Sangodya kwasinga muri. Chati bye bye. Bye bye. Chati muri sei? Ajay. Good. Chidya hako. Saka tira kuti uchidya kudaroka chinzwisa vanhu chi ngoma redu andi. Baba chalo, Iriti yano. tichivapa manotsi, tichivapa manotsi. Runako rwako bebi, rwakanditosora. Ndosaka pai, ndakaramba ndakakudzokora. Pandaikuudza kuti ndokuda, ndainge ndapenyerwa bebi, moyo ukada. Chinguri ndakuudza, zviri moyo bebi, sei uchidaro. Chinguri ndakuudza, zviri moyo bebi, sei uchidaro. Unongoti mangwana, angori mangwana, sei uchidaro. Unongoti mangwana, angori mangwana, sei uchidaro. Tera udze bebi, mondipa mukana, ndindoda kukupa rudo rwakazama. Unondibaiza chingoti mangwana, moyo waushungurudza inzwa kamusikana. Mangwana singasvike, rudo ndokulimbisa ndikushute. Wakati unoda nguva yekuti ufunge, uchandida ndiko kusvitsa ndipinde. Chinguri ndakuudza, zviri moyo bebi, sei uchidaro. Angori mangwana. Chalo. Kari sei kangomaka. Kari boy here kangomaka. Saka mukuona kuti chima fans edu. Mukuona kuti chima fans. Ingoti subscribe raiwa handiti ka. Maguta. Saka chiudza vanhu vasubscribe. Chati subscribe ai. Chalo. Chati subscribe. Subscribe. Tarisa kukamera man. Tarisa vanhu. Tarisa vanhu ka. Chati subscribe. Mukuona ari kunakirwa nemango. Saka ingoita sei ingonosvika imobva manobaya subscribe button handika makatono subscribe zvepapo. Saka ticha uploada mangoma iro riri nemamwe achauya ende mavhidhiyo acho futi anenge aripo futi. Then ichi mobva mangodii? Mobva mangowana makananganiswa handiti? Saka garai masubscriber. Good.